Mhuri yeZimbabwe nhasi tabuda takananga kunzvimbo yekwaGutu kuri kuprovinsi yeMasvingo, uko kune nyaya yakaitika yemakuna-kuna ababa vakarara nemwanasikana wavo ane makore 21 years ekuberekwa. Mushure mekunge varara vese pabonde, pakazvarwa mwana mukomana. Mwana mukomana uyu akazodzvinywa akazourayiwa pamwepo baba nemwanasikana wavo. Nyaya iyi ichibva yazikanwa nevemunharaunda yakazosvika kumapurisa. Izvo zvakazoita kuti vaviri ava, baba nemwanasikana, vazvisungirire. Isu tafamba tine Sly Media TV namukoma Sylvester Tapumanei tazoita hurukuro nevagari munzvimbo iyi uyezve nakansela vachitipawo divi ravo zvakafamba sei. Ngatipindei muhurukuro yataita nakansela uyezve nemhuri iyi yarasikirwa nevanhu ava vatatu, tinzwe kuti zvakafamba sei kuti tizosvika panyaya iyi. Ngatipindei muhurukuro yandatanga tichiita namukoma Sylvester Tapumanei munzvimbo yeMasvingo kwaNerupiri. Mhuri yeZimbabwe makadi zvenyu, tiri kusangana svondo rino pano paSly Media TV nepa JCTV Africa. Svondo rino takakupai nyaya inosuwisa, iri nyaya yakaitika kuMufakos, nyaya yaPrince akabaya mukoma wake Pardon nebanga. Tikafungidzira kuti zvapfuura zvapera. Tisati tazorora nezvenyaya iyoyo vasati vatombovigwa, nyaya yatauya nayo panapa inyaya yatafambira kuuya kunoku kunharaunda yeGutu. Iri nyaya yababa vakadanana nemwana wavo, kana kuti vakamubata chibharo, hatisi kunatsoziva, toda kuti tizvinzwe. Pachibva pazvarwa mwana pamakuna-kuna iwaya, mwana azvarwa zviri kunzi izvo, mwana vakazotora upenyu hwake. Nyaya ikavasvitsa kumapurisa. Yasvitsa kumapurisa hazvina kuzovafambira zvakanaka, asi chavakazoitika ndezvekuti baba nemwanasikana wavo vakazvisungirira. Toda kunzwa nyaya yekuti vakazvisungirira chirudzii. Ndo nyaya yatati tizonzwa kuti zvakamira sei. Asi kuziya kwenyu, kana tichinge tasvika munharaunda kumaruwa, hatigoni kufamba tisina kansela, headman, sabhuku kana kuti chief. Iye zvinezvi toda kuti taure nakansela Mheke vari muwadhi imwe chete, kana kuti muvakidzani kwakaitika nyaya iyoyi yehama dzakazvisungirira. Tinoti kuhama dzavo dzisiri pano, Mwari akunyaradzei pachiitiko chakadai. Inini ndinonzi Sylvester Tapumanei, ndina Jetro Mutero, tiri tese kunoku kwaGutu. Regai tichingamidze kansela kuti tinzwe kuti nyaya iyi yakafamba sei. Kansela Mheke, makadi? Sofara makadi wemi. Tinoti nematambudziko zvamakasangana nazvo, rufu runoshamisa, runoti kuyera, rukati kutyisa munharaunda yenyine. Aiwa, zvinorwadza, zvinhu zvakati shamisa zvikuru nechitiko chakaitika ichi. Zvakasuwisa nzvimbo yose yemuvhileji Machirimurwe nevavakidzani vese vemumwe nzvimbo. Zvakatambudza nechitiko chakaitika pana John Chidanika naIvhoni Chidanika. Tichitanga nyaya iyi kumashure yemhuri yekwaChidanika, tingade kunzwisisa tisati tasvika pazuva rekuzoti vazvisungirira. Nyaya iyi yakatanga kuzivikanwa sei munharaunda ino yekuti pane makuna-kuna ari kuitika mumusha mavo? Okay, nyaya iyi yakatanga kuziva last year pana December. Ndazviziva kuti pane zviitika pamavatira vari kuitana vana vavo pamba pavo. Ndakatuma maCCW anofamba maviri kuti indai muno ndiferefeterawo nyaya papo, ndikati mwana papo unenge une nhumbu, asi baba vacho vanenge vari kuwanza mwana. Vakanosvika vakanzi mwana pana hapo. Tokupai 3 days munozoona kuti mwana unenge avapo, haana nhumbu pano. Ndikati asi kana masvika dei munopinda mumba. Vanhu vakahla kupinda mumba, vakadzoka vachiti takuna kupinda mumba, wanzi mwana hapo. Ndikati okay, dzokera henyu. Ndomba ndazoramba ndichiferefeta nyaya. Ndomba ndamubvunza izvo kanzi mwana wangu wenzi nhumbu yakabva. Ndikati okay. Ndokuti rimwe day ndaibva kunonzi kwaChikomo kumagrosa, dzadza kuma29. Ndokusongana naye pano rumwe rwizi, ane mwana wake achiratidza kuti vari kupota kuseri kwaChikomo.
ndobva tangomhorosana mbatapfuudzana ndokubva ndanoudza munina wacho ndikati wanotedzana unova ticha unonzi Godfrey Chidanika ndikati shamwari mukoma wako unoti mwana hapo mwana aye uripo uri pakati demo 50 nyaya iyo ndomvaenda kanonzi kuna nyaya yako hapo pano mwana wakaenda kuna mai vake saka ndakatuma kuti kwaita rutatu unova munun'una wacho achingonzi hapo kusvika tambozona naye ndichimubvunza akati mwana ini wangu wakuri kumusha kwa mai vake ndikati alright no problem saka zvisinei vanhu vakabva vangozoinyarira nyaya yanga iri December ndokuzoti last week but one yanga iri Friday inova kuda mwana wanga ambeswa kumuzukuru achiri kwaNorupiri unonzi Juliet ndiye kuda wanga kangowanzwa kose kuti wanga sekuru nomuzukuru wanga chiwirirana ndomva aponesa mwana iye pamba pake ndomva asidzoka iri Monday. Imimi kuno kumazuva ano mu modern world yatinayo ndozvamuri kuita here kuno kukansela zvekuti munoponesera vanhu pamba? Aiwa izvo hazvitotenderwi zvachose. Iwe timbori kuwadi ipi uye sabhuku wemuno mundiani? Kuno inonzi wadi 30 sabhuku kunonzi sabhuku Chirimubwe. Isi inonzi ano sabhuku Chirimubwe iri Chirimubwe village ndo muno mamuri. Ini ndo mandogara muraini muno machirimubwe mandiri muno. Ndobva vazvarisa munhu ikoko? Vakazvarisa munhu ndobva vaenda pana mai vacho ndobva vanosvikapo havana kunge uyu nyamukuta hana kuudza vana mai vomufi vababa vaJohn Chidanika kuti pamba paponwa mwana apa vana kutaura vakangobva ndobva vaenda ndokuzoti ndodzoka iri Mandi kuti ndizoona chimwana chiya ichi pavazonodzoka vakaona mwana hapasina svikaiko vakabvunza musikana unonzi Ivoni ko mwana uri kupi svikai mwana wakafa kanzi mwana wakafa uye anomba atobvapo ndomba ane mazuva mangani pakutora kunzi mwana afa pamusi wokupona kureva kuti tinoti Monday itoti Friday Saturday Sunday sekurepa pane 3 days irara zuva rechi4 saka uye anobva andifonera zvikanzi kanzela ndoda kuzivisai kuti sekuru John vakauraya mwana ndikati sei mwana wacho wabvepi svika ndikaponesa mwana uku ndikati muri kurivesa nyaya zvikanzi chokwadi ndobva ndatofonera polisi panova pane rupiri pabhesi polisi ikati pakanaka tiri kuuya polisi ndobva yazofuma ichisvika takuwana aripo pamba pacho ndobva taendapo ndokunotaura naye zvikaiko zvakaitika zvipi panapa zvikanzi shuwa mwana wakaponwa pano zvikai uripi zvikai wanga wakafa zvikai mukaisepi zvikai ndakanoviga zvikai nani zvikai ndiri 1 mukaudzani zvikai wakabvunza kuti makaudzani zvikai hapana ndakabvunza saka zvinhu zvakanga taari 1 kusvika polisi yatora statement ikapedza ndobva taenda tikaradzwa pakaradzika mwana takaona mwana akaradzikwa pake rava kuru riri paro roga saka tangoradzwa kuti pane pazvinhu pazvakaiswa dzokorera ipapo makaona mwana akaradzikwa mwana wakavigwa pake woga rava kuru rakavigwa paro roga reva kuru ndochi butiro riyari rakabutira mwana saka ndobva tati ndobva vatonzi nepolisi alright zvomoita imi mangwana motera kwagutu muri kwagutu kupolisi ndobva vaindoona kupolisi vachinosvika papolisi vakanzi achimbodzokerai tichazokushedzai ndobva vaenda ndokuti nemusi wechingano here wataita misangano china nomusi wechina isvondo rakapera china isvondo rapfuura rechina takaita musangano ndokubva afone mupurisa atomufoni achida kufonera John Chidanika naIvoni ndobva dzaramba kupinda foni ndobva bata dzamukanzela kanzela foni dzenyu dziri kuita imi asi dzaJohn Chidanika naIvoni hadzisi kupinda tokumbira muti zise kuti ave mangwana pabhesi ndokubva tatosvikapo zvakanaka ndichibva kwamasvingise kumashops andokuti sekuru yai pano muzukuru tikutomorosana sekuru kwaina mapurisa mumwe kupolisi mangwana zvikanzi pakanaka ichifuma yanga iri Friday indokufuma ndichitenda kupi kutown ndichitenda kutown andakatozinda late ndatiwa kuti ndozofuna kwanza vanhu vai vasungira kuchikomo kwenyu ndofoni kwani munun'una wacho naGodfrey Chidanika ndobva ndakatoshesheuka ndichizodzoka muchitanga kunzwa mashoko ayo kunzi vazvisungirira kanzela zvakakubata ise makazvibhilivha? Ndakunyanya kuzvibhilivha nokuti ndakati ndazvinzwa kuti ndikati
pakomani badafunira futi mapurisa here ngati mapurisa vanhu vaimamati vasvike kwamuri vabuya here zvikanzi havana zvikanzi ndikati vanhu vai vatozvisungirira kansela panoitika zvakadai so panotaurika zvakawanda wanda toda kudzokera zvekare pakuziva kuti iye mwana uyu akasunungutswa kumba uku anga ari mukomana here kana kuti musikana wanga ari mukomana anga ari mukomana ivo vakawana mukana here paipiwa statement kana kuti makaona mukana wokunzwawo vachitaura nokuti iye zvinhu zvaiva havasipo makaona mukana here wokuti vataure kuti mwana afa sei kumapurisa ikoko good pavaibvunza vaiti kwai mwana waingogwina saka pagwina kwaita ndozvamukonzera takazoramba kuzonyanyisa nobva atozofa ndomatauro kangaita mapurisa akabvunzawo here kuti kosei musina kutaura kana kuripota nyaya iyi kumapurisa kuti mwana afa kana kwasabhuku kana kwakansela kwenyu kunoko munovharira vanhu here ipapo ichokwadi mapurisa akabvunza mubvunzo wose wekuti kwemi wakatotaura tobvunza kuti komakanyoresa nhumbi ikupi zvikanzi hatina kunyoresa nhumbu zvikanzi kwemi pamakasunungusa mwana munova makazivisa here zvikai hapana zvikanzi ko hama dzenyu dzose idzi zvikai handiwirirani nadzo zvikanzi ko kwasabhuku wakabva atoshayiwa kuchikuda ipapo nobva atonyarara kana kwakansela kwakanzira hada kuzvasvika ndi kwakanzira ndo wanga yatova mhosva kahombe kuti kanzira wanga usafana kuzviziva zvinhu nyaya yakaita kuti kanzira wanga usafana kuziva wanga usafana kutobudisa nyaya iyi kanzira waifana kutsikirira nyaya ndikati nise munhu wemutemo wakamirira hurumende yababa Mnangagwa sakanzira weZimbabwe kanzira weZANU-PF ndakati handikwanisi kuti ndivanze zvakadai saizvo ndida chengeta uri munzvimbo ngatichitarisai manje pakuti vazvisungirira isu tinoziva kuti kana munhu achizvisungirira kana kunwa poison anonyora tsamba pane chiitiko chakadaro chakaitika kana kuti pane wavakaudza here kuti taakuzviurayira nyaya yakati kunyora vakanyora pasi vanyora padombo ndorandakanzwa kuti padombo vakanyora bozi inipava zvakaitikira pose zvapana padzi nopamba handakusvikapo panzvimbo ndangoti ainangu handingasviki vakasiya nyora padombo kuti indonzi baba tatenda zvikai baba Tindo netimu rako ramaitaura zvisina basa zvose izvi chisarai musarai makadiro asiwe togarisana pano saka zvinova hama dzacho dzikatoti izvi anyora izvi hazviko izvi tinokumbira regero kwamuri kanzela nekuti munhu uyu wanga ane upenzi hwake saka ndobva takataura tikasvika naipapo kusvika tazomuchengeta vanhu vakazoziva sei kuti vari muchikomo alright kuti vazive kuti vari muchikomo mwana unoti kamusikana karipo unonzi Kelly kenumber 3 mwana uyu unoti baba vakamuka makuseni nemunasisi vakati hatisi kuenda kupolisi tichanowanda polisi tiri mugoma baba Tindo umo makanzela umo saka uchazouya imomo uti wozouya ikoko tichazokuda kuti ubikire sadza saka kunonzi mwana wakasvika kwana vachinyora tsamba yavo aona ndobva anzi chinobika sadza tozoya tokazadza kumba iko tichakawanda polisi mwana pakasidzwa kuti nguva kuda pamwe yareba ndopakwana vanhu vatudi vazvisungirira ndopakazoenda kumba achichema ndomarondedzegwa ndakazitwa hamwe nehama dzacho simamira zvakadai saizvozvo pavainyora ipapapo tsamba iyoyo yakasara here kuhama idzikavo yakawanikwa here muhomwe dzavo kana kuti chichi kunze kwepadomba tsamba iyi yakawanikwa tsamba iyi inofana iri yakatogwa nepolisi asi kuti tozama kuti yakaverengwa sei hapana ukaziva chero hama dzacho kuti tibvunze kuti yakazvingwa kuti havana kuzobvunza hatisati taizvibvunza hazvina tavana sevanhu vachakaungana asi chandavona sezuva ranhasi ndechekuti pakazvisungira vaya vakatema muti nekuti vadzime pakanyikwa padomba ndozviri kuitika ifa nguva dzine izvizvi zvati zvamboitika here kuno kuiswa gutu hazvina izvototihisa asi zvamboitika izvi anotova makuna achitova chishamiso munzvimbo asati amasonga nazvo paiitika nyaya yese yekuti baba vazomitisa mwana tingati one of incident here baba vangorara nemwana wavo musikana kana kuti zvakati uye amai paiitika nyaya yese amai vari kupi amai vaYvonne amai vaYvonne vakanga vatova ne8 years vakarwara njere saka ndobva vaenda kumusha kwavo kunova kuBechnafu baba vanga vachigara pamba pane dzimba 2 maraundi saka baba vanga vachivata nevanasikana vari 3 baba ivo ndio 3 vanasikana 2 mukomana vanga vachivata kuda pake oga here saka
ndozvachiitika nguva yose. Saka tituma vane mutemo vemaCCW kuti vaite basa kuti gadzitai nhau iri papa kuti yakamira sei. Saka toona kuti vakaitadza vakaikonewa nokuti vakanosvika vakanzi pano munhu hapo wamunoti wari mutsvaga. Asi nyaya iyi inoratidza kuti mwana wanga atwara nhumbu panguva yatatu vatumai ene chimiro chakati kuna magariro vangaita pamba pavo. Saka saka zvinhu zvakatozotishamisa kuti toona kuti patova nomwana aizvozva kusvika paizvi. Yvonne anga ane makore mangani? Yvonne wanga ane 21 years. Ko asara uyu mudiki matanzani unonzi Kelly. Kelly ane makore mangani? Kelly unobva pa 13 to 14 years dzogora kupinda, but anga aifana kuti aite form 1 this year. Saka asi kutoenda kuchikoro nenyaya yekuti baba vakatadza kubhadharira mwana school fees. Aiwa, zvinowanikwa ndosaka murumende muchizonge muine BEAM inobhadharira vanhu vanenge vashaya mari. Kelly ane here mashoko aangataura emarariro aiitika mumba umo mavairara nababa anoratidza kuti angangove akawitnesa makuna-kuna kana kuti akaitwa mumwewo makuna-kuna iwaya? Ipapo tinotsva kuti nezuro tiri paguva ndakati kumhuri yacho yekwachidoneka ndinokumbira kuti garai pasi nomwana mukomana musikana muvabvunze zvakapfava musavavhundusira vakunodzei magariro angu achiita. Sezvo ndotofara kuti semasvikira maitawo kana tikasvika paari mukwanise kumubvunza zvakanaka unogona kuti ataure, nokuti hazvisi kunatsouisa kuti tiwise kuti mwana haana mbobatwa here nababa nekuti mwana watokura. Saka panofanira kuti vamutibatsire. Tinotenda. Munharaunda ino pamaakugara kana mwana ane 21 sekutaura kwamuita kuYvonne handitika izera rekuti ane mukomana wakewo wanowadzana naye kana nyange vanga vasati vatorana, hakuna here makuhwa munharaunda ino muwadhi ino masabhuku muno ekuti kune munhu asingafare nemagariro anoita musikana wake nababa ake? Ipapo ndingapupura nhema somunhu unongofamba sevana vadoko handakunge ndambozviasisa kundizvisa kuti zvivagere sei. Nyaya ndakanyatsokuonesa ndekuti baba vangu vasingasiyani nomwana wavo. Chero pavanga vachinda kupei semunhu waimboshanda pachipatara vanga vachingoenda nomwana wake, vanga vasingasiyani nomwana. Ndo zvandonyatsokuziva izvozvo. Zvinofanira kunge zvichiitwa namai nababa, ndo zvaiitwa nababa nemwana. Ndo zvaiitwa nababa nomwana. Baba vaiti vakanyakita tekiteki nomwana. Zvaitoshamisa chero munhu sekuti rudo rudzigwa kurikuitwa nababa kuti havasiyani nomwana, chero vachienda kupei vanova nomwana. Mukasvika makuseni vakarara unoona baba achibuda mumba imomo mwana achibuda mumba imomo. Saka zvinhu zvaitoshamisa. Samusiya kwakatoni panga vanga vatone shanje kapa. Ando chokwadi. Kurati ashanza dzapo. Ivo vanga vari kuvaiva nechikanzela vanhu nenyaya muzvirongwa zvatinazvo zvemapiritsi kubetsera vaya vanomwa mapiritsi vachikanzela kuti kana unomatanga sei unodini. Mapiritsi rakafanira kuti ana HIV, BP, HIV. Ndokwanga vari kuti vatipindira vanga vari. Saka mazuva anawo sawa vanga vambomira dhona kuda ranga risanzi chaguru risanzi richava pamari kuda contact change yapera, asi vanga vari nguva refu vachishanda varipo. Kansela, mwana uyu azvarwa John aiti chii kumwana uyu? Kana angazvarwa kuda kuti mwana hatisi kuti waimuti muzukuru here kana kuti una achiti mwana, nekuti haadanikiri kuti ava mwana waita naye mwana wake uyu mwana waita mwana wake. Saka iyo hatituti tingaiti shona tingadana tichiti kudii. Yvonne aiti chii kumwana wake? Waiti mwana. Ari mwana wababa vake? Ari mwana wababa vake kura kuti kura kuti ashanzi. Zviri koseka zvitoti Yvonne unenge achiti mwana asi zviriro pandira baba vake futi kura kuti tigura unodzoka zvekuti ite ashanzi. Saka panonetsa pari papo. Dai mwana azokura aiti chii kuna Yvonne namudhara John? Vamwe vanogona kutsongoti ndisekuru namai anonganzi vandisekuru unogara kusabudzwa chokwadi chinenge chiripo somwana, asi vanhu vachizviziva. Nyaya yakadai tiri munharaunda inei tinosvika pakuti nyika iri kunzi yasvika pakutadza. Pakutadza pachona apa patikaita tikazosvika kana kuchivanhu zvinenge zvinonzi ndo zvinotadzisa mvura kana kunaya, ndo zvinotadza kuti midzimu ichinatso chiopareta zvakanaka. Iye zvinezvi vazozvisungirira zvekare. Munhu anezi ngaazvisungirira vanonzi avafaniri kupinda mumusha nekuti zvinenge zvaitwa izvi zvinenge zvisina kunaka.
ipapapa makazvifambisa sei uye muchazvifambisa sei? Vakapinda mumusha here vabva kuningirikini kupost mortem kupala uyezve nharaunda inocheneswa sei? Imi ndimunoshandana namambo nanasabhuku. Ya ipapo murutaura chokwadi vabva ku post mortem vakangonanga kumakuva street vanopinda musha ndombo vavigwa muzvisine nhumbi dzavo mune nhumbi dzake muguva. Then panyaya yomwana uyu polisi yakati chauya izovhukumira enda kupost mortem mwana wavigwa pane kodzero. Madzishe ndinotarisira kuti kuna madzishe vanga vachida kuti notoka vakavigwa mamambo Musara mwana asi mamambo Nerupiri saka asi mamambo Gutwaro saka iripo ndekuti takati vakati kaonesana nezo kati nyango muchada kuti muripigwe kwa Musara kuti body iri mudunhu medu isi turi vagarisana uchakubhadhara ndiani nokuti iko zvino wakaita zvinhu zvake ndio wakatofa. Saka ava munotopa mutoro nokuti vanga vasingawirirani asi vatora dambudziko rakakura kuti ndo vazotenga mabox ndo vasara zvino mutoro wavana. Saka kunzira vana hatinzwana urombo saka inyaya yatishakaimira kuti tigotaurirana kuti polisi vaichete basa yapedza then totaurira navo kuti isi tiri vanhu vamwe vakomana wamuchata kubhadhara kana kupa sendi iri papi body yongoenda kune kodzero. Izvi zvakatoitika ende wakaita zvinhu asipo mai vomunhu apo baba vakaita zvinhu havapo saka wamuchapawo mutoro tokumbira kuti pachivanhu chotitaurirana ndo zviripo. Ngatichidzokerai mugomo iri gomo renyu zvekare chii chichaitwa kuti tichenure pasazosanganikwa kana kuti nezvipoko kana kuti nechichi panzvimbo iyoyi ine? Ya sezviri kuita izvizvi verudzi rwacho vatema muti wacho vakapisa pakanyogwa pawendefa padomba apa vati tiri kudzima saka izvi zvasanda ndasvika kuti ndoti vadzima here ndo zviripo zvatarisirwa kuti zviitwe izvozvo. Mubvunzo wandanawo manje ndewekuti Ivona akazvisungirira baba vakazvisungirira tiri kuda kuti hatisipo pazvakaitika imimi neni vana ava vakakwira mumuti vakazvisungirira aminoti vakazvisungirira nemuchatudza vakati on your marks get set go ndobva vese vangoti gacheka. Ya ipapo munhu wese uri kutambudzika napo kuti zvakafamba sei kuti vana ava vose noti vakasungira newaya. Saka isi pakuona kwedu vanhu ndosoti uyu munhu wakatanga asungirira mwana agutsikana kuti mwana wafa ndokuzozvisungirirai ndo zvatiri kuona muono watinawo nokuti mwana aizaembeta izvo asi kutoti mwana unenge wakatanga asungirirwa baba ndokuzosungirira. Hatisi hedu vanhu vanoita forensic asi padombo here makumbo haaoneke here kuti baba vakatanga kusvika pakanga pakazvisungirira mwana sekuona kwatiri kuita mapikicha asi tikazoenda kwakazvisungirira baba hakunawo makumbo emwanasikana kana kuti evanhu vaviri pane akamboongororawo here izvozvo? Ndingofungawo hangu semunhu. Ipapo ndofunga hapana wakamboongorora kuti pakati pamatombo pazviruware pane chiparo pakati chiruware saka kuti pazoonekwa hapazoonekwi neti paruware tsoka dziri kungoonekwa kuti ndedzekuti pavanga vakagara vakaita pakatenuka vachamboita kuda madraft avavo vachironga kuti voita sei asi vazokwirawo pa hapana wakazoona kuti watanga nepo asi muti wanga wachingwa 1 saka tiri kususpecta kuti panogona kunge pakaitika foul play. Ndochokwadi nokuti baba vanoudza kuti vanenge vakatanga vambeta metsi dzavo kumwana vakagutsikana nezvikuti kuti mwana wafa. Alright, pane mukana here wokuti maresults epost mortem akasvikawo munzeve dzenyu kuti nekuti kana paine zvavakaita togona kuti urati vakatanga vauraya mwana ndobva vazomusungirira kana kuti vakatomuti kwira chete zvidonhedza hatisi kuziva ipapo asi post mortem inogona kutaura kuti mwana akatanga afa here asati akwidzwa kupi kumusoroko ozoitwa suffocate newaya asi anga atofa kudhara kana vakuenda kwavanozviona kuti haana kufa nekuti akapera mweya mumapapu akafa nekuti pane zvaakanga ameno. Ipapo muri right nekuti paposi muri asati wamaresults acho takamira sei nyangwe munun'una wacho wakaenda achinotora board unoti hatini sati tanzwa kuti tangoti kudaki kana vakangwanza asi ndo matauro angaita kuti hazvina zvakati zvabuda ndo mamira zvakaita. Asati asvika kumakuva kwacho vakavigwa sei uwa? Vakacheregwa mumwe pake asi pari padhuze napadhuze baba mugomba ravo mwana mugomba rake. Amai vavo vakakwanisa kusvikawo here panhamo? Mai ava vakaponesa mai vaYvonne mukadzi waJohn. Mai vaYvonne vakatouya vari pezvo kuti kana tikasvika motono vapona
vakasvika nezuro kuti tatopedza kuviga. Vanhu parufu apa zvimwe zvakabuda zvaingotaurwawo nevanhu zve.com, vanhu vari kuti kudini nemaitikiro akaita kuti baba nemwana vakazvisungirira mushure mekunge vaita makunakuna. Ya, vanhu vose vari kuti ivo vaivapo vese variti deno iye anga azvisungirira iye oga afa asiya mwana. Ndo zviri kutaurwa navanhu vari kuti warwadzisa kuti iye asiya mwana pano kuti afe nomwana. Saka vanhu vose vari kungo ndo iri kupengwa navanhu vachiti uye plus zvakanyogwa zvose vari kungoti kanzera tino urombo kuti haizi mosva ino kuti mimwe yaifana kuita basa rese basa renyu. Saka tine urombo tokumbira regere ndikati inizvo ndo zvinzwisana kuti zvofana kuwanikwa kana uri leader unofana kugamuchira zvese. Unofana kugamuchira zvese kana uri leader. Chakanaka nechakadini nechakaipa. Panyaya iyoyo yekuzvisungirira kwababa nemwana, imimi mune zvimwe zvinhu here zvati pane mibvunzo yasanoda kubvunzai, zvimwe zvinhu zviri mudundundu renyu zvamuda kuti muburitse kuti mhuri yeZimbabwe inzwewo shungu dzenyu, hongu makanenedzerwa makasanganiswa mucrossfire imomo mune kuda kwokuti munoda zvinhu zvakanaka, unogona kuvengerwa zvakanaka, tine urombo nazvezvo. Mune zvimwe here zviri mudundundu renyu tichipedzisa chiro interview yedu inei zvamungada kutaura kuruzhinji rweZimbabwe? Zvakamboti nditibatei ndezvekuti ndakaita 1 2 3 vakambototi kukanzela vazvitaurire chii, vangade vanyarara nyaya idzi. Ona nhasi pavataura zvasvitsa pakuti munhu ashayike. Ini ndikasvika pakutaura navanhu vacho ndikati imaida kuti ndinyarare kuti munhu wauraya munhu akanoviga here. Saka zvinhu zvakambonditi batei, asi pari zvinhu zvakuti ndakutongozvigamuchira kuti zvakatodi zvakatoitika. Saka ndiri wangokurudzira kuti mhuri yeZimbabwe chakaipa ngachibude pachena. Kana kune vanoshanda semakanzera zandoshanda nawo ese ngati muZimbabwe, iro basa iro ndozvati muchasangana naro kunzvimbo dzakasiyana siyana. Kuti ushande zvakanaka tinoda chokwadi ndo changunaka. Uye usanya kubati kana usina ruoko rwakaisa ipapo pauna chinokubata. Sena andachinonya kundidzima kuti andaruko rwandakaisapo. Asi kuti ndaitova munhu wokuzama kuda kukanzira kubva pamashuro apa kusvika nhasi pazvazova apa handina dambudziko naye. Izvo kutoti wazouya apa hazvigoni kundibata nokuti zvinhu zvinotowanikwa pakurarama. Munhu ungaida kufa vanhu umwe wanotaura asi pasina chaone wakaita. Saka ndiri ngokuudza kuti mhuri yeZimbabwe zvinhu zvinowanikwa. Zvinhu zvinowanikwa. Mubvunzo wandandinawo ndewekuti munhu vachidanikwa vanga vari munhu akaita sei pamaigarawo navo. Munhu anga ane hasha here zvinhu zvamaigara anga ari munhu akaita sei? Good. Aiwa good. Ari kubvunza ningirikine kuti Jetro ari kubvunza kuti munhu anga ari achigarisana nevamwe sei, munhu anga ane hasha here nokuti ari kure nemike, asi mubvunzo wabvunza une basa chaizvo. Anga ari munhu akaita sei? Ya, John ichidanika muchimuona munhu wanga akanyorova, muchitaura naye wanga ari haiti. Asi pafamily munhu wanga asingagari nefamily zvakanaka. Munhu wanga achiita zvake ari one. Wanga asingagoni kushare nemabrothers kana kuti nyangwe namai vake nemasisters. Waita zvinhu zvakachingwa arwana achiti ina handina munhu wandowirirana naye. Waiva munhu wanga ane hasha nehama dzake zvakasimba. Wanga asingagoni kutsiburika. Ndifunga ine hama dzacho vanova mai vakambotondinga iti imbozama kutaura nemwana nokuti neshamwari yako ndikazama kutombomutsibura tichitaura naye zvakanaka, asi kuti munhu wanga asingagoni kutaura chokwadi. Waivanza zvinhu zvake nokuti wanga asingagari nehama zvakanaka. In fact pamashuro apa pakatombofa mukuru wacho vanhu vamukombo wacho haana kutenda panhamo. Munhu wamunomuraini wakatosora chiridza radio. Ndifunga nezvo ndakatosora pamakuva kuti uyu munhu wanga ane problem yekuti akasaka kushare nehama. Wasingatotsikidza nehama dzatanga kuzotsika izvezvi kutotsikidza nenyaya yerufuko. Wasingatsikidza nyangwe vana vose vaizama kuti vadini vainzi musataura navana vangu. Indoita nezvevana vangu ndoga. Kukwana tezvara vake kwazvarwa adzimai vake amai vaYvonne anga achifambidzana nawo zvakanaka here? Ya, uko ndingada kuri ndingarepe nhema. Ndinoona kuti kumashiro kwese kwakanaka, asi kuti ndingozoona pazorwara mudzimai. Wakamboti tevere apa pazoita pamwe pose apa kusvika azoita izvo haana kunge ambozotevera mudzimai. Kusvika mudzimai takatozomura nezuvo murume avigwa. Ya, mhuri yeZimbabwe ndivo kansela vatatu tichitaura navo vachitipa nhoroondo yekuti baba naamai zvakafamba sei kuti vazosvika pakuzvisungirira. Iyi ndiyo first hand information yatinayo yokuti kansela vakaita zvinhu zviri pamutemo kuti komwana wamakasununguka ari kupi.
mapurisa akauya akasikovatora ivo vakazotya sekufunga kwatiri kuitawo isusu kuti kuenda kujeri akudzokeki vakati zviri nani kugara tazviita tatora upenyu hwedu kuti tisazonetseka nokuti nyaya dzakanga dzakubatana pakuti pane makuna pozosangana pamusoro paizvozvo pane mwana anga aripo watisiri kutovhunzawo kuti aizoti chii kuna Yvonne nekuti inenge iri hanzvadzi yake nekuti mwana wababa vacho aizoti chii kuna baba vamuzvara nekuti ndisekuru vazvara mwana wa Yvonne kunge achiti sekuru kwavari iye mwana aizoti chii kwavari aizoti chii kuna amai vake ndo saka nyaya iri kunzi makuna zvisinei tiri kupfuurira mberi nekudzifambira sitanozovesa tafumanei tina Jetro Motero tiri kuno kwaGutu Mazvita.